Tata ari kudenga ndiye anouya nemhinduro, ndiye anouya nerequest kuti mukuru, you shall multiply, you shall have a son. Every Sunday at 8 p.m. with Pastor Mushubi. Greetings in the name of Jesus Christ. Pastor Mushubi with you once again today. Ndikugamuchira zvakare paservice yenu online. Mwari vaitira nyasha. Ndinotenda kuti tichava nenguva yakanaka zvakare. Tichava nenguva yakaropafadzwa naMwari. Get ready wherever you are. I can feel the anointing is here. The grace of the Lord is here. And it's going to touch you in a mighty way. May God richly bless you, viewers. Tive nenguva zvakare yokushare this sermon patiri kuteerera, patiri kunzwa. Let's share with others so that we can enjoy the word of God together. Nasi nichashumira kuna 2 Kings chapter 2 verse 19 to 22. 2 Kings chapter 2 verse 19 to 22. It says, "And the men of the city said to Elisha, Behold, inhabiting of this city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad, and the locality causes miscarriage and barrenness in all animals. He said, Bring me a new bowl, and put salt, the symbol of God's purifying power, in it. And they brought it to him. Then Elisha went to the spring of the waters and cast the salt in it and said, Thus says the Lord, I, not the salt, have healed these waters. There shall not be any more death, miscarriage, barrenness, and bereavement because of it. So the waters were healed to this day, as Elisha had said." Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo ndaverenga kubva kuamplified version. Now, title yemessage yangu ndanditaure pamusoro penyaya kuti everlasting solution. Everlasting solution.
not a permanent one, but everlasting solution. Kana Mwari vachipa solution kuma challenges, kana Mwari vachipa solution kuma problems, vakasiyana neng'anga, vakasiyana nevauki, anokuti ndokupa dombo nhasi wodzoka mangwana, ndokupa dombo nhasi wodzoka mangwana. Kana Mwari vakakupa solution, anokupa an everlasting solution. Hauzodzokeri zvakare kwaari uchikumbira the same thing. Ukaona Mwari vati ndakuitira, vanenge vakuitira. So title ye message yangu inoti everlasting solution. That's why uchiona kuti Mwari pari kuuya Kristu Jesu, vanhu vakanga vaine temporary solutions avakanga vainawo for the remissions of their sin. Aiti akatadza nhasi akaenda neng'ombe, akatadza nhasi akaenda nehwai, oenda pamberi paMwari. Mwari omuregerera. Mangwana akaita the same, anodzokera zvakare pamberi paMwari. It was temporary. But Mwari akadesigna the permanent solution, everlasting solution from the beginning of the world. Unonzwa Bible shoko ramati Jesus was slain from the beginning of the world. What pese paiva nematemporary solutions ku Old Testament, Mwari akanga akadesigna an everlasting solution to sin for good. Akanga akadesigna an everlasting solution to our trespasses kudhara, for Jesus was slain before the foundation of the world. So Mwari ndi Mwari wama permanent solutions. Ukaona Mwari abata upenyu hwako, haasi kubata for some temporary basis. Anochinja upenyu hwako for good. Ukaona Mwari akataura kuna Abraham, ndakuropafadza ndakuita rudzi rukuru, haana kudzoka zvakare ava kuuya nemamwe futi solutions. Akataura kahwani, ataura zvachose. That's why ukaverenga Bible shoko raMwari, Sauro paanofa panzvimbo yeGibhoya, David anotaura achiti hakuna chakanaka chabuda paguta iri rafira muranda waMwari, rafira muzodziwa waMwari Sauro. And the Bible says kubva ipapo Gibhoya yakaita desert. Even nanhasi it is still a desert. So ukaona Mwari ateura chinhu, it is there for a permanent solution. And I believe that's why zvakakosha kuwana solution inobva kuna Mwari pane solution inobva kuvanhu. Inobva kuvanhu iri temporary, inokufadza kwamaminutes mashoma shoma. Asi kana ukatsvaka solution kubva kuna Mwari, it is an everlasting solution. NdiMwari vasingatendeuke, NdiMwari vasingachinje pfungwa, vakataura chinhu, his promises are yes and amen. So today I will speak about an everlasting solution. And I believe if you are there with me, if you are viewing this sermon with me, I speak the same grace and the same power, the same anointing upon your life, so that God can give you a permanent solution to every challenge and every problem. Not for my glory, but for his glory. Not for my name's sake, but for his name's sake. So the title is saying, everlasting solution. Ndaverengesa nyaya yakatika pamazuva aElisha. Bible shoko ramanotaura zvakanaka magamuchiriro akaita Elisha a double portion. Unonzwa Bible shoko ramati Elijah rimwe ramazuva achifamba, anosvika Elisha ari mumunda achirima neng'ombe. Ndokubva arova Elisha nebhachi. And the Bible says Elisha paari kurohwa nebhachi, haana kutaurwa naye, akangorohwa nebhachi chete. Achirohwa nebhachi, Bible rotaura pachena kuti akabva asiya ng'ombe dzaakanga aina dzinobva auraya, ndokubva avhuna atyora majoko, ndokubva agocha nyama, ndobva avesa moto akagocha nyama. In other words, ava kudavira ko yaakubva kuna Mwari. Industry yake ndiyo yanga iri yokurima, ndobva asiya apisa ng'ombe dzacho, ndobva agocha majoko, ndobva atyora, ndobva apisa. Akati kunyange zveministry zvikarema, siku munda handichadzoke, ndava kuenda kundoshumira. Ndo paari kutevera Elijah. And the Bible says, vari munzira Elijah mazuva ake ekuenda aswedera. The Bible says, anosumuka zvake panzvimbo yeJericho.
ndobva ati regai ndimbosvika Bethel. Achisvika paBethel anti kuna Elisha, sara pano, ndakuda kumboenda kuBethel. Elisha akati handingasari pano, as long muripo ndichava nemi. Elijah anobva ipapo nobvaenda paGilgal, anobva ipapo nobvaenda paJordan. The Bible says vasvika paJordan, Elijah ndobva arova mvura nobva yatsemuka, ndokubva vayambuka. Elijah aona shungu dziri muna Elisha. Pane zvimwe zvinhu zvinouya in life, kunyange Mwari vakataura shoko rechiprofita muupenyu hwako, kunyange Mwari vakataura a promise mukati muupenyu hwako, but pane panoshandawo shungu dzako dzokuenda pane imwe level. Nokuti remember, Elijah ane a prophetic message yaainayo. Akaudzwa akati, enda undozodza Elisha panzvimbo yako, wozodza Jehu, wozodza zvakare mambo weAramu. Kureva kuti Elisha akanga arimo muequation yaMwari. Asi kunyange inzwi rechiprofita rakanga riripo, promise ivapo, Elisha akaratidzawo shungu dzokuda kuzodzwa, dzokuda kugamusa a double portion. Kuti kunyange mapromises eshoko raMwari tiinawo, but pane imwe level yaunosvika nokuda kweshungu dzako. That's why Paulo pane paakataura achiti, desire spiritual gifts. Shuvira zvipo zvomweya. Chipo unongopiwa hukumbiri, but at least you have to desire. Ukaverenga Bible kubhuku yamapisari mainobva yati, I shall give you the desire of your heart and make all your plans succeed. God, in life, kunyange shoko uinaro, kunyange mapromises eshoko uinaro, kunyange uine madreams awinawo, but chinonzi shungu chinofana kumera mauri. Pane level yaunosvika, not only with the promise, but your desire, shungu dziri mauri, you can make it in life. So in life, nyasha uinadzo, mapromises eshoko uinawo, but develop a desire, develop a shungu mauri. For the Bible says, I shall give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So the people who kusika in life, chicha who achieve in life, Jesus who kubata in life, besides the prayer and fasting, besides reading the word, you must develop a desiring spirit in your heart, so that he can give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So ivane shungu kutaura kuti handisi kuda kufa ndiri palevel ino, handisi kuda kufa ndakadai, andichashanda, ndichamira kusvika zvaita, kana kuri kunamata ndichanamata, kana kuri kutsanya ndichatsanya. Ivane shungu mauri. That's why uchiona kuti hana paakanamata eri paanobvunza kuti inda kubatwa newaini makuseni akadai, unozwa hana achiti, ndiri mukadzi ane shungu pamoyo, lati ubate chimwe chinhu panapa, auya kuzonamata, auya mamushiro kuzonamata, ene chipiriso apa paota, nyama iri kutsva, zvese apa pamberi paMwari, apa ari kunamata. But mukati make ati ndiri mukadzi ane shungu pamoyo, ndiri mukadzi ane shungu pamoyo. Kureva kuti kunamata plus shungu plus kushuvirawo kuenda pane imwe level unopasvika, as long you can desire that level yauri kuda inosvikika, as long you can have this desiring spirit. That's why Isaiah anointed, if you are willing and if you are obedient, you shall eat the good of the land. So Elisha anozviziva zvake. Elijah ane shoko raainaro kuti mukomana ari kuniteverawo ndofana kusiya double portion. But Elisha anoratidza shungu akati, Ishe, pamunenge muri ndo panenge ndiri, handisare paJordan. Ndobva vayambuka vese. Vayambuka, Elijah aona shungu plus ane chiprofita, ndobva ataura achiti, chii chandingakuitira ndisati ndaenda? Taura chauri kuda ndikupe ndisati ndaenda. The Bible says, anoti dai ndawana a double portion yomweya wenyu. Lati ubate chimwe chinhu panapa, dai ndawana a double portion yomweya wenyu. But pavabva kwese uku, vabva paGilgal, vabva paJericho, vabva paBethel,
vayambuka Jordan vese. Elisha nobva atowana vamwe vaprofita vakamutaurira kuti uri kuramba zvako uchifamba nemurume uyu, hausi kuziva here kuti Elijah ari kutorwa kwauri nhasi? Hausi kuzviziva here kuti your master is being taken away today? Elisha akandozviziva kuti kune vamwe vaprofita vane the right information but they are keeping the wrong distance. Vari kuzviziva kuti zveshuwa Elijah ari kuenda, the right information vanayo, but they are keeping the wrong distance. Elisha information anayo, but he kept the right distance. Akati sezvo muchitomboziva kuti master ari kuenda, haisi nguva yekumurega achifamba ari ega. Ndichaita bhandi nebhurugwa ndinaye, paanenge ari ndo paanenge ari. Kuti in life kune vanhu vakadaro, vane the right information but they are keeping the wrong distance. Vane the right information but they are taking the wrong actions. Vakawanda vanozviziva kuti muvhu mune mari, they do have the right information but they are failing to make ends meet using the same soil. Yavane information naro. Here in Zimbabwe, everyone is talking. Muvhu mune mari, muvhu munyika ifi yakaita maro. Information we do have, but are we taking the right action for us to enjoy the fruits of our soil? So you can have the right information, yet you can keep the wrong distance. You can have the right information, yet you can take the wrong action. So the prophets, vakanga vaine the right information, vana vaprofita vane the right information, but they are keeping the wrong distance. They are taking the wrong actions. What in life vakawanda variko anotoziva kuti kunamata unosvika kure. Ukatsanya ukanamata, Mwari anokupa nyasha, anokupa simba, anokupa kuzodza. You do have the right information, but are you doing the right action? So the right information plus the right action, I feel like a preacher, I feel like teaching you right now. The right information plus the right action, unoshika kure. Ukavane information yakanaka, unofana kuvane action, inoenda the information ya winayo, then unoshika kure. Kune vaprofita, vanga vasiri pa agenda yekuzodzwa as information vanayo, but vaifana kuradza shungu kuti master zvavakuenda, are we keeping the right distance yokuti paanenge ari tione wachienda? They do have the right information but they are keeping the wrong distance. Even mudzimba chaiko kuna vana amai vandozviziva kuti murume anofana kubikirwa, the right information vainayo but vanomubikisa iwo. The right information they do have, but they are doing the wrong actions. But kune vakawanda vane information, kune munhu ukagara naye pasi akati akutaura business, unofunga kuti ndoti munhu acho nemabusiness ane information yese yemabusiness anopa mari, yemabusiness anosimudza vanhu, but ne-information iyoyo he is doing the wrong actions. Information yake plus action yaari kutora hazvisi kuenderana. But let me tell you, ukavane the right information, make sure you are taking the right action. Unozviziva kuti kuverenga shoko raMwari, Mwari anokuitira zvakanaka, unokura panyika yomweya, unokura panyika yomweya. But you do have the right information, but are you reading the Bible? You know to serve God. You don't serve God in vain. We don't serve God for nothing, but Mwari anoripira anomushandira. You do have the right information, but are you taking the right action? Not like information ya winayo. So the right information plus the right action, aurambe wakadaro. Right now ukaverenga bhuku rako kuti madhari ako une zvinhu zvawakanyora pasi kuti izvi zvinosimudza muupenyu, business iri rinofamba, izvi zvinoita. Information unayo, but what action are you taking? Even in this world, kune vanatsa kuzviziva kuti action yakatuka, information yakandinayo, but I'm talking the wrong action. Vakawanda vanotaura zvepamuromo, zvekusimuka pamuromo, but action hapana. That's why Paul akati kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvauri kuzviziva, zvauri kuziva kuti I have to invest, are you investing?
zvaunoziva kuti handifanira kuswera ndakara, ndinofanira kushanda. Are you working? You do have the right information, but you are taking the wrong action. So kune vaprofita vakanga vane information yokuziva kuti Elijah ava kuenda, but they kept the wrong distance. Ndokubva Elisha aenda, vayambuka. The Bible says Elijah nguva yake yekuenda yakwana, ndokubva pauya ngoro yemoto ikavaseparata. Elijah ndokubva aenda, chaangogona Elisha chokuti my father, ndokubva mando yaburuka kuzodza, simba ramwe anobva raburuka rikagara pamusoro paElisha. Elisha ndokubva azinzwa pamweya wake kuti changa chiri pana Elijah chava pandiri zvino. Mweya wakanga uri pana Elijah wava pandiri zvino. Ati ubate chimwe chinhu panapa, achingowana a double portion, achingowana imando. Remember, chakadonha imando, but mabasa aakazoita ndo akaradza kuti awana a double portion. Achisvika paJorodhani ava kudzoka in the same road, anoti where is the God of Elijah? Ndobva arova mvura ikatsemuka, ndobva ayambuka. Achiyambuka, the Bible says anoti achisvika, hallelujah, achisvika paJericho. Bible shoko yamari kataura zvakanaka, kunonzi vagari veJericho ndokubva vataura vakati, mambo, sokuona kwenyu guta rakanaka, sekuona kwenyu mukashandisa meso enyu guta rakanaka, but hapana chakanaka muguta rino. Zvimwe zvese zvakanaka, but mvura iri kuvava. Dati ubata chimwe chinhu panapa, muJericho maakuudzwa nyaya dzemvura inovava. Ndo mapfuurwa naElijah achiyambuka achienda Bethel achizoenda kuJorodhani. Havana kutaura dambudziko kuna Elijah, vakataura kuna Elisha. But ko Elijah apfuura sei muJericho mune mvura inovava mukasata dambudziko renyu? Sei masarudza kutaura kuna Elisha? Kureva kuti mushumiri upi neupi anouya nebreakthrough dzakasiyana siyana vamwe vashumiri. Pana Elijah ane nyaya dzaakasiyirwa, asi Elisha une nyaya dzaanofanira kugadzirisa. That's why Jesu une vamwe vanhu vaakatombosiya achiporesa vamwe, asi unozonzwa kuna Acts chapter 3 kuti pane chirema changa chiripo chakaremara kubva achibva padumbu raamai chaigara patemberi. Koti Jesu aitombopinda mutemberi macho, but chirema chiri pagedhi, asi akasiyira asina kuporesa. Vana Pira nobva vauya vakaporesa. Koti umwe neumwe mushumiri ane nyaya dzako dzaanofanira kuadhiresa. Hakuna mushumiri asina nyaya dzako. Kana dzese dzikasagadzirwa nemushumiri 1, panouya mumwe mushumiri nyaya dzako dzinogadziriswa. And allow me to speak to you right now. I know kuti une dzimwe nyaya dzawakatombonamatirwa asi hazvina kufamba, dzawakatombosanyira asi hazvina kufamba, but you never know. This is your day. Wangopiwa nyasa dzokuti uchitaura nyaya dzako pana Elisha. Elijah akadzisiya, but Elisha can do it. Umwe munhu anogona kunge kudzisorova, but someone can solve your issues for God. Everlasting solution. So Elijah ari kusiya nyaya yemvura iri kuzogadziswa naElisha. Ndobva vaona Elisha kanzi guta rakanaka, but zvamuri kuona mambo, mvura iri kuvava. Akati uone mashoko evakomana, kunonzi zvese zvamuri kuona zvakanaka, but pane chamusiri kuona. Muri munhu waMwari zvenyu, but pane zvamusiri kuona. Mvura iri muno iri kuvava, and the land is barren. Nemombe hasikita zvibereko nokuda kwemvura inovava iri pano. Elisha ndobva auya nesolution. Ndati ubate ipapo. Elisha auya nesolution. Zvikanzi ndiuyai nendiro itsva, zvakare uyai nesauti tirape mvura. Solution yekurapa kwemvura vaiva nayo. Elisha haana kuuya nesolution itsva, akashandisa zvavakanga vainazvo kurapa mvura yavo. Kwati kana Mwari akuda kusimudza life yako, haashandisi zvausina. 5 level dzaunadzo ndo dzaanoshandisa kuti uende mberi. Haatsvake zvausina. Mwari vane tsika yekushandisa zviri mauri. That's why ukaverenga Corinthians inotaura ichiti, this treasure of clay
ndo ine upfumi hwese, ine zvese zvatiri kuda zviri matiri. Level yada kusvika hausvike nezvimwe zvinhu, zvese zviri mauri. Tasaone zvauinacho, Mwari vanotanga nezvauinazvo izvozvo. That's why Moses akazoudzwa naMwari akati shama ndauda kutuma unosunungura vanhu vangu. Unozwa Moses akuti ndinotya handigone kukakama. Zvikanzi maoko ako unei, zvikanzi ndine tsvimbo. Zvikatotangira ipapo, patsvimbo ipapo ndo patotangira. Elisha ndobva asvika zvakare ngomukadzi achichema kuti baba wake asiya chikwereti. Zvikanzi munei amai, ndine mafuta mumba. Zvikanzi ndopatakutangira. Jesu anobva asangana navadzidzi. Zvikanzi vanhu vane nzara vangati vatumire kumba. Zvikanzi munei, pane hove mbiri dzinonga zvishanu, ndopatotangira. Let me speak to you. What do you have? Chii chauinacho? Mwari anotanga nezvauinazvo. Degree auina anototangira ipapo. 5 of level ndopatotangira ipapo. Ma-ideas auina webusiness ndopatotangira ipapo. Solution yekusimuka kwako iri mauri. Solution yeimwe level yauna kuenda iri mauri. Elisha anti munei, zvikatongwa neplate. Uya neplate. Uya nesauti. Indofungwa kuti Elisha paakarapa mvura vakatoshamisika. Kuti saka zvorapa mvura tangati inazvo patine mvura inovava. Zvongoda munhu kuti ataura kuti chauinacho ichocho ndo chinokuendesa mberi. That's why Jesu rimuramazuva aizoti kutenda kwako kwakuporesa. Woshamisika kuti makore 38 years uchirwara, ozoti zvandinazvo ndo zvandiporesa. Woti saka pesa apa ndaramba ndichirwara achinoporesa ndinacho. Kutenda kwangu kwakuporesa. Let me speak to you. Haudi kuenda kwa America kuti usumuke. Haudi kuenda ku Russia kuti usumuke. Zvauinazvo izvozvo, you can make it in life. Zvauinazvo izvozvo, kana nyasha dzaMwari dzakubata, nyasha dzikava pamusoro pako, Mwari anoshandisa zvauinazvo, and you will make it in life. Rimwe ramazuva Samson anongoita hondo pakati navaFiristia. Unongozwa angobata shaye mbongoro changa chiri padhuze ndocha akashandisa. And let me speak the grace of the Lord upon your life. I'm about to conclude. Let me speak the grace of the Lord upon your life. For the Bible says, munei, uyane ndiro itsva, uyane sauti, zviri kuporesa mvura ndo zvavanga vainazvo, but zvaingoda izwi raMwari kuti zvishande. Let me speak to you right now. Zvokusumudza unazvo, that profession inogona kusumudza, that skill yauina inogona kusumudza, that business inogona kusumudza, that project inogona kusumudza. But I speak the word of God upon your life so that your business can be healed, so that your marriage can be healed, so that even your body can be held, so that even your land can be held. Chinorapa chisekumwe chiri mauri. Zvauinazvo izvozvo zvongoda Elisha kuti ataure. Kuti ubata chimwe chinhu panapa kunonzi sekuona kwenyu, the place is pleasant, but pane chamusiri kuona, mvura iri kuvava, and the locality causes miscarriage and barrenness in all animals. And he said, bring me a new barrel, put salt, the symbol of God's purifying power in it. Verse 21, then Elisha went to the spring of the waters and cast the salt in it and said, thus says the Lord. Thus says the Lord, I have healed these waters. Thus says the Lord. But chakaporesa mvura haisi salt. Chakaporesa mvura haisi ndiro itsva, asi apa ndepekutangi, ndepekushandisa. Akaporesa mvura ndiMwari. Thus says the Lord, I have healed these waters. Sauti waisa mumvura, ndiro akabata, but avakuporesa ndiMwari. All level unayo, degree unaro, but anosumudza munhu ndiMwari. Experience unayo, skill unayo, but anosumudza munhu ndiMwari. Thus says the Lord, I have healed these waters for God. Let me tell you, zvese tinazo zvekushandisa, but anosumudza munhu ndiMwari, anoporesa ndiMwari, anosunungura ndiMwari. Thus says
the Lord, I have healed these waters. As I'm about to conclude, I can feel the anointing, I can feel the power, I can feel the grace of the Lord right now as I'm speaking the word of God. I can feel the anointing, the healing anointing. Thus says the Lord. Zvimwe zvedu zvamuri kuona zvakanaka, but pane zvakavanzika zviri mandiri. Wakamboya pane munhu anogona kufamba, vanhu vofunga kuti zvese zvaona izvo zvakanaka, vanhu vachikuona uri online, vanhu vachikuona wakapfeka sutu, vanhu vachikuona uchimhanya-mhanya, vanofunga kuti everything is okay, but pane zvakavanzika zviri kunesa in life. Let me address all those things. Thus says the Lord. Thus says the Lord. He have healed your life. He have delivered your life. He have blessed your life. Thus says the Lord. Those hidden challenges, those hidden problems, zisina anoona, zokuti wawega uri kumba, pilo yozara misodzi, wawega uri kumba, wobata shaya, woba stressed, but vana havasi kuzviona. Jesu achisvika pamuonde, unonzi paakaona mashizha, akafunga kuti muonde une mafurutsu, nyamba mashizha chete, iappearance chete, but mafurutsu hapana. Pane vanoapia senge zviri kufamba, unokwetwa mari, iwe usitorina mari yacho. Why? Because you are appearing saying everything is okay, but deep down in your life, something is wrong. Deep down in your life, you are crying. Deep down in your life, you are stressed. But today, as I am preaching the gospel, I speak this healing power. I speak this grace. Thus says the Lord, I have healed these waters. And the Bible says, ipapo mvura yakaporeswa, and nanhasi yakaporeswa, ukaenda paJeriko mvura yakaporeswa. No more barrenness, no more miscarriages. Even more business rako, I declare no more barrenness, no more miscarriages. I speak fruitfulness. Upenyu ngauporeswe, business ngaiporeswe, project ngaiporeswe, muri ngaiporeswe. No more barrenness. Thus says the Lord, I have healed this business. I have healed your family. I have healed your body. I have healed your projects. I have healed your children. Thus says the Lord. May God richly bless you. I speak in the everlasting solution in your life. Kubva ipapo mvura ikaporeswa. Kumajination anotevera mvura yakaporeswa. Mwari ngavete chinhu chitsva mugeneration yekwako, chitsva mumhuri yekwako, chitsva mumba mako, mhuri inotevera kumberi kwako irave upenyu hwekuropafurwa nekuporeswa nemufaro muna Kristu Jesu. My God richly bless you. Thus says the Lord. May God bless you. In Jesus' name. Amen. Ari kudenga ndiye anouya nemhinduro, ndiye anouya nerequest kuti mukuru, you shall multiply, you shall have a son. Every Sunday at 8 p.m. with Pastor Mushubi.